It was the words of reconciliation and forgiveness. Kuti zvaka tidzisawo dzidzoke zvisatyiswe. Achiti baba vangu vari kudenga. Amen. Vanokudzwa naizvozvi. Kuti imiri muende mudarike zvibereko. Baba vangu sezvo vakandira. Neni ndakakudai. Garai murudo rwangu. Amen. Kana muchichengeta murayiro yangu. Muchagara murudo rwangu. Amen. Seni ndaichengeta murayiro yababa vangu. Ndichigara murudo rwavo. Zvinoizvozvi. Ndakazvitaura kwamuri. Amen. Kuti mufaro wangu ugare mamuri. Hallelujah. Nomufaro wangu uzadzikiswe. Uyu ndo murayiro wangu. Hallelujah. Kuti mudane. Amen. Hakuna munhu unorudo rukuru kuna uyu. Imi muri hama dzangu kana muchichengeta zvandinokurayira imi handichakuidzi varanda nokuti muranda asiri zvinoitwa nashe wake asi ndinokuidzai hama nokuti zvose zvose zvandakanzwa kuna baba vangu ndakakuzivisa izvo ima mura kundishanangura asi kuti ndakakushanangura imi ndakakuisai kuti muende mubereke zvibereko uye kuti zvibereko zvenyu zvigare kuti chinhu chipi nechipi chamunokumbira kuna baba muzita rangu vakupei icho ndozvandinokurayirai kuti mudane kana nyika ichikuvengai maziva kuti yandivengai kana nyika ichikuvengai maziva kuti yavengai ini kutanga africa yedu kana mamwe venyika nyika yaina vayo asi zvino musina nyika asi kuti ndakakushanangurai panyika saka nyika inokuvengai rangarirai shoko randakareva kwamuri ini ndichiti muranda asi mukuru kunashe wake kana vakanditambudza ini vachakutambudzai nemiwo kana vakachengeta shoko rangu vachachengeta nerenyuwo asi izvi zvose vachakuitirai nekuda kwezita rangu vazviona gorera vana vari kumayunivhesiti kubatsira mubasa rokusikwa kwenyika yetsafrica iyi hazvisi kuita here achiri yeu achiri munhu izwi ramwari wakagarwa namwari ndimwari ari kutaura jesu kristu ari kutaura ari mwari ndinogoreka nemuri izvo ndorera vana vari kumayunivhesiti kuti vagokubatira mubasa rokusikwa kwenyika yetsafrica iyi hazvisi kuita here ndiyo muwavo